kulendi sangana zvekare kwatiri kuita paCoolian TV iri Sunday kudai so pane nyaya dzakawanda dziri kuitika saka tati aiwa katichangopedza chechi regedza tibva tangoita se tiuye tidzifambire nyaya dzacho saka regedza tingotangira panapa kuti vanoda Advocate Nelson Chamisa ndine nyaya yemurungu wenyu pane zviri kuitika mukempi yekwa Advocate Nelson Chamisa saka kana uchinge uripo uchizoti unofarira Advocate Nelson Chamisa gara wanyora kuti ahoyi mucomment section izve so ameno kana kuti mune rimwe team riripo but ndo pari kutangira nyaya Advocate Nelson Chamisa nezuro vane post vakaisa vachinyora kuti be sober inini didn't know kuti zvainyorwa ichi but unoziva most of the times pandinoona pavanotaura nyaya idzi ndinoziva kuti pane zvakawanda zvinenge zvichiitika because pazoita kudzoreranwa kwemashoko izvo zvinova zvinhu zvazoita ndisvike pakuziva kuti mahedheni muchabhilivha so Chaton Wende ari kuvhura hombe pano yandiri kuona ari kutaura kuti Zimbabwe's political mess has many architects but as key group are the lawyers turned politicians. They are often terrible leaders because they confuse governance with legal analysis. Their obsession with legal formalism while ignoring the political and economic substance and realities has been a major driver of policy paralysis and a disconnect from the populace. Obert Mpofu is gone. A political decision was made on the third term debate. The focus should now be on mobilizing and sensitizing the masses instead of wasting time on analyzing the constitution because eventually whatever politics demands will carry the day. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaurwa na Chaton Wende ende vanhu vakawanda vari kutaura kuti honaka iwopo uri kutaura izvozvo we all know kuti Emmerson Mnangagwa is a lawyer, okay, and ari a lawyer is a politician anditi tobva tadzoka ku-opposition we all know kuti Advocate Nelson Chamisa already tikutoti advocate so it's now clear zviri pachena munozviziva kuti he is a lawyer by profession. Tobva taita Advocate Fadzai Mahere she is a lawyer by profession. Tobva taita people like ana ngonzora ndokutobuda chitiko isusu tatadzeiko zvema kutotibatanidzirawo isusu muchitaura zvekuti zvene maloya ndo vari kukanganisa nyika maloya ndo vari kuzodaiso ndo vari kuzokanganisa politics chichi zvese zvaitaurika izvozvo ende tikutasa tine vanhu vakawanda the list is endless because inini ndakada kuzvitarisa vanhu vacho mazita acho ihobho panapa and vataura kuti zvoni anzani iye ari kubva ataura kuti zvoni apa vaishora Mudara Morgan Tsvangirai vachimuti idofu ndiye huenda roramba achingodzikisa gejo pane nyaya yacho because adatarisa vese ana Welshman Ncube ana Deft Kotati timu racho rese nana Biti maloya vanhu ivavo mukuzviona saka Wende amene kuti anga anyatsoitwa sei akuti ndo vanhu vari kukanganisa zvinhu iye ndo zvaakutaura saka ndopenda ndabva ndaconnecta pastatement rainzi be sober maybe Advocate Nelson Chamisa angatona kuti vakomana vari kumwa wine saka kana vachimwa doro vakomana vatorere mafoni because yakomana kahede unozviziva pane pakungoudzanwa but pane rimwe lawyer rakabva radenhwa zvisingaite ipapo rasanganiswa nehasha bva ratongobudikira iye Advocate Fulcrum Tabani Mpofu achiti handiti muri homwe inokwana munhu wese here saka tirimo muhomwe imomo tichiverenga constitution hatisi kubuda kusvika tapedza makajaidzwa nevanokusiyai muchishandisa ana Chabangu. It's like unoona pane mashoko atotaurwa akatowada ipapapo kuti it's like iwe akakusiyai muchishandisa ana Chabangu makajaidzwa neanokusiyai muchishandisa ana Chabangu ndiani who is that? Obviously tikutasa team rana Chamisa ndo vakangoti ayo ngatingoignore it's like ngatisiye ma side shows zvana Chabangu ma side shows toda kuti anyazodhila nenyaya ya 23 August what vazotosiwa Chabangu basiwa chita yari kuti saka it's like lora Chamisa kuti makajedzwa na Chamisa wacho futi imi unozati zvinhu zvino confuse honestly speaking I'm confused now kusaka unoti uchitanga kuteerera upi ari kutaura manapa Wende of course munhu wekuti kunenge panenge patangwa nyaya yaka patangwa nyaya pakupinduranwa pachichinjana mashoko kwa inoperera nyaya ina asi kuzoti donyazoperera kupi but inini to be very honest tikutaura kuti zvedi zvikarabva zvakadai so gore rino richaperera pakati mahedhen achibhilivha pane zvakawanda zvapadhuze kubudika because iye Wende wanenge aneta ngonzi sell out uri mutengesi wewe wakazotengesa but ndiri mutengesi shuwa asi onaika chinhu chikufira pakati ndo yaakufira iyoyo yekutaura kuti chinhu chikufira papi
But anyway, muri Zimbabwe without wasting much of your time sekuti akanabo zvita kuti Sunday kaite tambobva kuchechi tichimbonzvera tichimboona kuti ma streets ane chii zvimwe zviri kutaurika but chingoziva kuti vanhu vatotanga kutobvondorana saka it's obvious kuti patichapinda Monday tichingopinda Monday pane zvakawanda zvinenge zvichiitika pane it's like apa vanhu vari kumborongerana pane zvakawanda apa it's like pane kufumurana kuchaitika saka handisida nyawapedza nguva yakawanda ndiri pano ndangoti ndingopfura nepanapa ndichingokuzivisa izvinhu zvine zvichiitika kuitira kuti mimuzoti but why is apa we were not informed zviri zvakanakira kuti ukapfura nepakulia ndinongoona nyaya yacho tinongoya tingoitaura but dzakabatana yakanyatsondigina kuti monyatsoinzwisisa because wada utotsvaga nyaya dzacho wega ungatozotadzochengeta mhuri iwe chako chete unotsvaga basa nyaya yatokutsvagira isusu tobva tanguva tichingokupai saka regedzai ningogara ndazivisa vanhu vari muSouth Africa kuti wese anoda kuregisterwa company nekuvhurwa FNB business account abva abata education research yana Owen ndo vanhu vanoita izvozvo usina work permit kana study permit ndo vanokuitira chonongoda chete kuti unacho passport yako yotori nayo kudhara iyoyo inoshanda ndo inoita zvacho zvinhu izvo zvanditi saka contact them on the numbers that are showing on the screen vanokubatsirai vanokuitirai handiti saka zvamanje imbonzwa pane zvinhu zvekutaurwa panapa I like vanhu vanouya achitaura man you know these things ma statements asanotaurwa aya anongondiita bore ameno kuti munoiona usenya yekutaurwa panapa mozondikomenda mucomment section muchindiudza tobva tangobatanidzira nezvetatichitaura pana munhu aifanira kunge achitungamirira ZANU-PF muZimbabwe kwete nyika asi bato ndiComrade Chiwenga. Why ndichidaro? VaChiwenga ndiwo vakanga vasiyirwa matomu navaMugabe mubato. VaChiwenga ndiwo vakatoita zvokudedza Emerson adzingwa mukati menyika yeZimbabwe achitizira kuSouth Africa. VaChiwenga ndiwo vakabatsira Emerson adyiswa ice cream. Ndege dzevakomana dzikabatsira vaMunangagwa. Although yanga iri bribe ice cream yanga iri cheap but akabatsirwa nendege dzane dzevakomana dzemauto. Saka VaChiwenga vaMunangagwa mwana mudiki stereki pana VaChiwenga kana takutora zvepolitics. Nokuti VaChiwenga vaMunangagwa nzvimbo yavo chaiyo panga pasisina. Nokuti iwo nemhuri yavo wese vanga vachifanira kunge vachitotiza muZimbabwe vachitotsvaka nyika yekunogara. Zvakangoitwa nana Jonathan Moyo. Saka VaChiwenga ndiwo munhu ane matomo, ndiye munhu ane simba. Handizivi kuti maovheti vari kurasika papi. Vanosapota mbavha iyi mondi iyi. Ende maovheti achona pakadzoswa Emerson havana kana chavo chavakazoitinisa apa. I think mukatasa anonzi Tungwarara uyu ane audio imwe yaari kutaura kuti Mwari ndiye anogadza president zvemavhotsi hazvishandi kureva kuti zvinhu zveZANU-PF wana Tungwarara ndotumbwate wanhu ndotumapfene twadokerwa ndotumatsotsi utu turi kuba turi kudya zvinhu zvokuba turi kurarama neZANU-PF saka tunoita nge tiri kusapota nge tiri kuda Munangagwa stereki tumatsotsi nekuti type dzakaisana Tungwarara dziya mungati advisor generation yakadaro iyaya nelevel yaari iyaya matsotsi muZANU-PF makazara matsotsi zvakangofanana kuti tagwire unogona kungoita chipangamazano chaMunangagwa. Saka vana Tungwarara matsotsi munhu avari kurwisa anonzi Chiwenga uyu ndiye munhu anotova munhu akaita kuti nasuno vese wana Tungwarara vazoita maadvisor aMunangagwa. Dai Chiwenga asina kudzosa Munangagwa dai Tungwarara ari advisor vaadi nasuno. Dai vanana nhingirikini vese vana Mudhenda vari vachichinja zvavari kuita zvigaro zvavari kuita zvigaro izvi vachizviita vese vanana Mutsvangwa zvavari kutaura zvese izvi vana Mutsvangwa vakanga vadzingwa panguva yaMugabe. Saka mhuri yeZimbabwe kune vanosapota ZANU-PF ndini baba Chinogure ndoda kukuudzai chokwadi muri mazomzomu makapusa stereki vanhu vekuMashi Central vanhu vekuMashisi vanhu vekuManicaland vekumasviko province Mashi West Mashisi Manicaland vanhu vekumaTebelele North Tebelele South because munoshandiswa vanhu vemuHarare muri kushandiswa vanhu vekumarondera vanhu vekubhindura vanhu vekuChinhoi muri kushandiswa vanhu vekwaMutoko vanhu vekuzumba Maramba Pfungoko because amuna change amunoziva kana domination yamakaita yekudzosa Munangagwa. Ende paakadzingwa makangoti paakadzoswa Mugabe maingoti maidongorera so maita zvekudongorera imi amuna kana chamunoziva vanhu vekuzumba musambotora chamunoziva imi ngenonzi ndimi makamudzosa Emerson amuna kana munhu amakadzosa imi musanyepera vanhu imi vanhu kwaMutoko hamusiri makadzosa Emerson Munangagwa imi vanhu vekubhindura vanhu vekuChinhoi kunana Karoi Magunji vanhu kunyanga Mutare Chipinge Masvingo Rwedza vanhu vekunana Rusape kwesoko marondera Epworth Harare kwese kunana Bobho kwesoko kwese kunana Caledonia kwesoko kwese kunana hamuna munhu wamakadzosa
musanyemba vanhu vemu Epworth kuti makadzosa ndi makaisa Emmerson Mnangagwa. Ndinokutendai zvikuru vanhu vekuDarwen. Zvinhu zvamaita zvavhura nyika yese. Imi ndimi vanhu vekutanga mafanana nemauto epachinoi ekutungidza pfuta aya 7 vana comrade kubvene kumhanya waya pachinoi waya varume 7 ekutanga chimurenga waya. Zvamaita izvo zviya imimi ndimi vamwe vacho navanhu vekuDarwen kudzinga machaina aya nokurwisana nevakomana vechiuta warikisa fenzi pese pesa. But chokwadi chiripo, inini hangu ndiri member, ndiri supporter yeopposition, ndichisupporta vaNelson Chamisa baba chinokure. Inini ndawo kutaura chokwadi chemene ndichida hangu kungotsigira kuZANU-PF, kuda kungotsigira nokukupayo mazano kusupportai munhu wandinoziva kuti ndiye muridzi akabata ZANU-PF ndi Chiwenga. Ini ndinoziva kuti ni General Chiwenga nokuti vaChiwenga ndo vakadzosa Mnangagwa. But chinondinetsa nchokuti vanhu vari muZANU maakubatsirana kuponda Chiwenga naSono, maakubatsirana kuponda Emmerson Mnangagwa Chamisa ende maakubatsirana kuponda Chiwenga naSono, maakubatsirana kuponda vana Geza naSono. Geza, one of the men akabisa 4 million. Munoziva panoitwa zvinhu mari dzinenge dzikabatanzika cash. Geza akabisa cash akatambidza vana naChiwenga kuti vaite urongwa kubisa Mnangagwa. Iye comrade Geza iyeyo akunzi naSono asada kuonekwa nana Mnangagwa naSono. Chiwenga ndiye munhu akadzosa Emmerson Mnangagwa, but ndiye munhu asada kuonekwa nevana vaMnangagwa nevakadzi neshamwari dzake. Mnangagwa akatora shamwari dzepadhuze dziya ndo vakaita vana Chipanga Mazano, ndo dzaari kuita makurukota ake, ndo dzaari kuita maministers ake. Maovheta api kanotaurwa, maovheta anongoshandiswa aya. And remember kuti Zimbabwe ikasununguka one day maovheta mucharohwa mbama nevana vadiki nokuti munoshandiswa zvinhu zvese. Makasungwa gore rapera paseri area muchita line muHarare muchita mutandisi paya. Makafora so muchita line apo makaiswa cheni muchidimanda mari. Kuma misha kuna nazo mukupa mabhasikoro nematractor, but vanata gure vari kupa vanhu motikari dzinorema. Madi kupuwa motikari dzema 150,000 mese maovheti kana ma 200,000. Vana mujiba chaiwo hamuna kana chamakapiwa, but munongohwepura muchiningira zvisina nebasa rese. Takakuudzai kudhara kuti Mnangagwa uri kushanda nembavha. Mnangagwa itsotsi hombe mukati menyika. Wamugabe vakasiya vataura, but vanhu hatina apa shuwaidi. Hatina apa. Nyaya yekushaya apa iri kwese kuopposition nekuZANU-PF zvese. Mazuva akanzi vanhu pindai murodi, tese opposition neveZANU-PF takapinda murodi. Takabhaisa. Although vaChiwenga vane umbavha hwavo humwe hukuru hwavaita vana Mnangagwa nana Mugabe, but chokwadi chiripo ndiye muridzi webato reZANU-PF riya. Unhu muri kutoita uya vanhu veZANU-PF muri kutokanganisa maMPs eZANU, maministers ari muZANU-PF. Rimwe racho rangova botsora ana Mutsvangwa rikungomakawo Chiwenga rikuti vana Mutsvangwa vada kuwanawo kuwira kuenda padhuze naMnangagwa. Vese vana Mudhenda vanoziva vana Mudhenda vakapedza kutengesa parliament nokukanganisa parliament. Iko zvinoita sei kuti ingava nyika here inomanejwa nemasiyayo ekuti vakumanikidza zekiyo kuti ipinde mufomu yeZANU-PF, judiciary army chichi zvese. Saka madhara ari muZANU-PF nemamai ari muZANU-PF ndo vanhu vasina kana njere. Vana mai vaya shuwaidi aichinzi chimurenga chinochayaka. Zvimwe zvimai zviya ndozvokuva nomupini chichisara chibuda madziwa neropa apo chakararapo muchienda mberi nehondo. Zvimai zviya zvinoshina moti saka chidzi munhu anoroya zvechokwadi. Zvimai zviya zvinoroya unoziva zvimai zviya zvinoroya kuroyesa chaiko zvimai zviri muZANU hazvina kana tsitsi zviya. Vashandi vese, even vashandi vekanzuru chaivo vakashanda mukanzuru havana kana bapeji navakava naane musoro vari kutambura vari kumamishumo manhingiri nuku. Maticha vakashanda kutichingu, nursing, vakashanda kuarmy, vakashanda kuchipurisa, kuchigadi jeri. Varimi chaivo vane mukurumbira iko zvinezvi vadona vairi mafoja zvine mukurumbira. Foja yekupuwa prize nebato wairi makotoni yadona havacharimi, Chibaga havacharimi. Makaiwana kupi JMB hurumende inonotorera varimi vanorima 20 bags dzechibage kumaruzevha kuti nangai kuisa mapurisa nemasoja murodi kuti endai kuJMB. But vakatora minda vachitora minda yevarungu nematractor nenengirikini zvese vakutadza kurima kana 10 bags chaidzo kumaprazi, but vane maprazi 4 10 pamaprazi 10 iwayo vari kutadza kurima mabhegi 10 echibage chaiwo, but vari kushungurudza vanhu vari kubvawo. Saka vanhu veZANU da kutaura ichokwadi, mungava macomrade, zvinhu zvamuri kuita zvokuwenga Chiwenga izvi muchazvidemba mangwana. Mnangagwa uri kudai panguva inei maministers nemaMPs, but Mnangagwa achingobudira chete vazhinji muchapera kuitwa zvakaitwa mageneral aya kupera kufa mese vazhinji vacho vari mugovernment ye. Atokutaurira ichokwadika, ndokuudza ichokwadi. Ende makadzungaira zvokuti dhumadhara ari muZANU-PF nevamai ari muyamwe vazhinji vacho ngaabudirire kaurongwawo. Paakabudira kubisa vachiningira vana Chiwenga mageneral akaenda kupese. Itai zvamuri kuita, shandiswa ikatione handei. Dzokai munojohina vana Chiwenga muZANU-PF
imi mwanosapota zanu isusu tinosapota opposition tisiye ido takadaro but imi mwanosapota zanu pfungwa dzenyu idzi ndimaura nyika ine nekunetsana kwenyu kusina nebasa rese sokuti muri makudo muri mafeni vanhu vezanu pf mapenzi iko zvinezvi mungatambisa mapostori mari dzisina namatorese